ndikandipacheni pamusoro yedani ndingakanganira mumwangu Oscar Kaduka ndandibire pacheni akati achai saka akanditi nzvimbo inondiitira inini ndikupesherei ende pabushu akanditi nzvimbo inondiitira inini kuti ndikupesherei inondomhanga pabushu ndikwanda kupi. Baba manzwa zataura adzimai venyu nyaya yekutaura mukadzi wangu irikutondinetsa kozi takaenda kudare tikaenda pana sekuru tanetsana tasvika pana sekuru kuga tikasvika pana sekuru tikasvikira sipo tikaenda kumatora kuchechi takaswera tichitaura nyaya yedu taswera tichitaura nyaya yedu mukadzi wangu akazongosvika pakutaura kuti bhutsu inonzi Oscar yekundirwadza irikuni pakonzi saka zvairi kundipa konzi regai ndimupechi shereni obva atora shereni rake obva akanda pasaida ndakuda kuti nisununge kuenda unotora shereni gogo wakabva atiita se wakabva atitora shereni ungofanira kungouza kwaungofanira kutangira ungofanira amai vatinda kuitwa zvechii ungofanira kungowatanga kuti unoda mukadzi here kana kuti mukadzi wachani wobva utsanangura uchida kupezvisa zvaurikutsanangura izvo zvinozokubatsira kuti iwe toita kuziva kuti iwe ukamira pasi. inini kuenda kugadzira pana sekuru yanga iri nhau yetoti ndigadzirise musha wangu kozi mukadzi wangu ndinomuda se ndinomuda but nekuda kwokuti tikataura nyaya yedu obva atadza kunzwisisa obva asvika pakutokanda shereni rake obva abvunziwa nanagogo kuti shuwa here maita nyawa ashinga kuti usiye musha ione vana 2 nemurumo zvakanzi ndashinga inini ndichauya ndichikupa imwe dhora kana gugurotsi ndisinoita se ndisina kukwana ndichakupa imwe 50 cents kozi akatipa ma10 bond mangani maviri naiwosa isusu ndikadzokunomuda ngatisvike pakutwe nyaya chii chikukonzeresa maproblemu mamini chikakonzeresa problem pamangu ndinoti mukadzi wangu taigara pamba pedu pamugagamo saka mukadzi wangu wanga asinganatsi kunzwanana namama vangu ndobva ndati so azviiti amweni nemurora unogona kutadza kuita sekuwirirana inini ndakuchibva pamberi pana mama ndakuenda kuchiroja pamusiwo handisi muruona ndobva ndabva nemukadzi wangu kutaenda pamusiwa ndasvika pamusiwa kufunga tagara zvinenge zvegore tiriko pamusiwa tichitopota tichiita tichiuya muwanza nekushanda saka pane patikanetsana nalandlord tanetsana nalandlord mukadzi wangu akazoti vatani iwewe wataura nalandlord but kutaura kwawaita nalandlord waratidza kupindura landlord rafu saka iwe waita pride ndobva ndati amaitani inzwaka inini ndakabva kumugaga ukwanisingabhadhireshi rendi ndichiitira kuti ndiuye kunonyarara kugadzira runyararo kwedu tiriteka but chitarisaoneka kuti zvinhu zvinenge zvikuita sezvikuita zvichioma izini ndakuda kuchibva pamusiwa ndiuye kunodzokera kunogara pamba pedu handiti togarisana tikaona kuti zvinhu zvangu zvakutanga kubatana ndochienda kunotsvaga stendi yangu yekuita sekunonogara mukadzi wangu indoba akaputsa mashoko ekuti kumberi kune life kuti ndidzokere kuva kwenyu hazviiti zviri nani kutoti tirambane kana kuti ndidzokere kunani kuna amai vako ndobva ndati zvaukutaura nyaya yako inoda kuti titaure tine vanhu vakuru nofunga tataura nyaya iyoyo tadaro ndakaenda kubasa tanga tisati tatama pamusiwa ndakaenda kubasa ndobva ndadzoka ndobva ndafonera mhomzi wangu obva ndifonera mwana wandodziya mama wangu obva wandifonera Oscar ndiri kubva kuHarare asi ndapamusiwa mukadzi wako aswera foni ndinoda kuonawo pamba pako ndobva ndati mama dzikai ndinokupai madirection ndiri
ndiri kushava mama anofunga wakadzika obva waenda kana kuti vakazotaura havana kuzombofonera inini ndakazosvika padera nekutaura mashoko angu ekuti ndikuda kudzokera kuna mama. Mukadzi wangu akamubata zvokuti akasvika pakutofonera mama wake mainini wangu arichi patori pasaidi mama ndataura nababa Tania. Saka zvandataura nababa Tania kuti baba Tania kuti zviri nani kuti tidzoke kumugagawa. Manje inini mama kuti ndidzokere kumugagawa azviite kumberi kune life. Ambuya wangu wapindura akati ko iwewe murume wako anopenga here? Anotaura kuti anoda kudzokera kuna amai vake, anodzokera achiti chii? Handiti apo zvinhu izvozvo zvokutaurwa pasaidi pani paamai vangu. Handiti mama wangu ava vachingokata foni. Mama wangu akabva kubvunza amai Tania kuti nhai mai Tania, chirudzii kuti nyaya dzamunenge maitirana nemurume wenyu mobva madzisvisa kuna mama nemutoyo chitarisa uone kuti mama vachakwanisa here kurespekta mukwasha wavo kozi izvo chitarisa uone kuti wakutaura kuti mukwasha wako anofunga here, anopenga here. Handiti murume wako anopenga here. Saka zvadaro manje inini mama wangu mainini vaiva ndakabva ndati mama takarara wakusvika panyaya kozi andikuona takapedza dai right. Ndasvika kumba mama wakabva wati hatina kuwana mukana wokutaura navo kozvikasvika mapasi 11 right makuseni. Mama ndakabva ati mama ndakwenda basa hamene kuti nini tinoenda tese kana kuti tichazotera netransport yekubhadhara. Mama wakabva ati no inini ndinoita sei ndinoda kutomhanyirawo kumba kozi ndane 4 days isati ndasvika kumba. Ndobva ndati alright it's okay handei tafamba. Mama wangu akabva wanditi nhai mwanangu chii chikunetsa iwewe nani namai Tania? Ndobva ndati inini momzi nyaya yaMaitania handisi kunatsa kunzwisisa kuti chii zvikati but wafonera amai vangu so kutaura kwawaita ndekwekuti inini ndanzwa kubatikana nazvo kuti wakazotanga kusanzwa rini hosta kuti iwewe unotadza kana kuteerera sekuru wako vese kwaukaenda unogadziriswa kuti ungatadze kuwira nemukadzi. Ndokati chii chaitika zvikanzi inini kusvika kwandakaita murora wangu akanga ari lolo ndaiwirirana naye ndiye munhu wandainatsa kuwirirana naye. Saka ezvinozve ataurira mama wake so kana zvaataurira mama wake ataurira mama wake iyi nyaya yaisi nhau yekuti chi iguhwa. Chero ini ndatomubvunzawo ndikati murora kutaura rudziko waitawo iwewe kana akurambira mukadzi wako kuti ndozvaakaita iwewe chindishedza. Handiti ndashedza ndakabva ndadzoka kumba ndobva ndati mai Tania inofanira kuenda kunogara kumugagawa. Zvikanzi baba Tania nofunga pari papa akabva tondibata kola so andibata kola ndobva ndati mai Tania tasaone unogara uchirwara mukadzi wangu bati ukandibata kola mabatiro aya ukutarisira kuti tiitane sei pamusha panapa kozi ezvino zvitarisaone kuti ukatondibata kola mwana wangu akatarisa apinda pakati pedu mwana wemuhema. Ndikati chitarisaone mwana apa pakati pedu zvinonakidza here zvaurikudzidzisa vana. Nofunga mukadzi wangu akatiti ukaramba kundipa gukuro iwewe ukaramba kundipa gukuro inini ndindakudaenda unokupa gukuro manje kuna nasekuru. Ndobva ndati alright handei panani pana sekuru wacho kunova kuri kunhu kwekuti akazobva mai vangu wakabva wanzi mama kana baba wavo iwewe Pelo taura kuti nyaya ikafamba sei kuti uzoisvitsa kune mwana wako. Handiti momzi Pelo wataura nyaya yavo kuti murora akati zvakati. Nofunga mukadzi wangu inini amai vangu vachingopedza kutaura akabva ati marinyi akaguhwa kuti musha womwana uitese uparare ezvinozvo. Ndobva ndati nhai mai Tania kana uchitaura mashoko akadai sekuna amai vangu uri kutarisira kuti tizogara sei tese iwe uchitadza kurespekta amai vangu. Yazvinozvo ndainzwa kumashure kuti ndibude pamba pedu ndichienda pamusiwo ndainzwa kumashure uko uchinzi iwewe unotaurira rafani
mama handiti ndobva ndachitirege ndichibva newe kunoku ndobva ndaenda newe kwamusiwa kwacho ndokwava kundibata makola uchiita sei uchitaurira hama dzako kuti ini tiri kuita sei but anyway ndateerera uchitaura matini mavira vasekuru sekuru sekuru tibatsirei panyaya pamusoro edare nyaya zveshuwa vakauya vazukura vakasvika ndikumasoro vakasvika vakati sekuru tauye tine nyaya yatiinayo kunyatsonzwanana nevazukuru vedu nevazukuru vedu shuwa sevanhu vanga vasinganzwanani takaita dare rekutanga rakapera zvakanaka vanhu vakaitwa sori ava vandichiitira kuti sepanhu pakanga paenzaniswa nyaya pasina hama yavo ndabva ndati ano pakugadzirana hapana pangambonzi vanhu vanongoti dare rekutanga robva ratanga nokurambanisa vanhu aiwa tinokuyananisai indirisa dombo wenyu asi uyu muzukuru wangu mwana wanzvadzi yangu saka muri vazukuru vangu hapana panenge ambokuparadzao imi chiyo yaitigadzirane tikurukurirane zvomusha zvinonetsa zviripo zvakawanda dai kukunzi tichingoti tikadai taparadza misha hapana patinoenda saka ndokubva tataura nyaya dzatakataura pakataurika nyaya dzakawanda but ndangoti ndidimbure nyaya hombe atouraya saka pataurika takazosvika pakuti muzukuru wangu takabva tatoenda naye kumba kwamama mati pashereni orit pashereni vakauya mai manje vauya pashereni paipai vari vese ndakazoti iye zvinosvika navashiwa yangu vauya vakakwana vakabva vauya nambuya wavo ari muzukuru wangu vakabva vauya nambuya wacho ndikati nhasi ndafara stereki nokuti munhu wandafarira ndimambuya toda kuti muonewo nyaya maitikira adziri kuita se adziri kuita saka takurukura nyaya yakadzoka pakuti panyaya yadendrodi yeyo kuti pamusiwa kwakanetsa kuita se kugara vatadza kuwirirana nadendrodi vauya kumba uko ndipo pavakazosvika vakati zvakwanetsawo isu takuti isu tidzokere kupi tidzokere kumba kumugagao pakuda kuti vadzoke mugagao ndipo pakatsanangurika nyaya iyoyo paikazoda kuti inosvika pakuti saka imimi iye zvinozvi mati pagwechaita maakuti toita sei uyu ndokubva hanzi iwe chitaura iwewe nokuti iwe muridzi wechi womukadzi osika manje ndipo paakabva ati ini mukadzi wangu ndiri kumuita se ndiri kumuda ndikati chititaurira kuti kuenda kugara naye kupi zvamanzi makutadza kuwirirana kupi pamusiwo zvikanzi ndiri kuuya naye kumugagao paakangotaura kuti ndiri kuuya naye kumugagao zvikanzi ibhutsu iyi haichandikwana yekundirwadza haisundikwana aibva akanda gupuro akanzi handichada zvadaro ati handichada uyu paakanga kuti onotora kuti gupuro rere achitora ndopa rakabva ratorwa nambuya zvikanzi ndikati kosei mi maritora tandichiti tiri pemuridzi wareni zvikanzi aivo toda kuti tiritakure tinopa hanzvadzi dzacho nanamai vacho vazive kuti ndo zvaitwa nemwana wavo isusu tikati hatinganyarare nyaya iyi ndabva ndati ini nemadzimai angu hande tonobvunza baba kuti shona iyi inorevei kuti gopuro munhu apiwa gopuro rakahana kupiwa rakabva ratorwa futi bva radzorerwa kupi uko zvikanzi nababa aivo gopuro vanofanira kukupai nokuti vakanga vatora gopuro vanoita sekuti vane zvimwe zvinhu zvavari kuda kuzoti vazofunga kana kuti vanga vasina kutarisira kuti zvinhu zvikadaro zvingaite se zvingaitike ndokubva tatodzoka tikati isu tachida chigopuro ava vana ava vakazosara futi votaurirana paseri pacho mushure megopuro vauya kubva vatotaurirana nyaya dzacho pamugagawa saka ava vakazopedzisirana pakuti imi kana muchida kuti titaurirane zvakanaka gopuro ngaritange rauya apa ndokuti titange kutaura nyaya dzinowirirana zvakaita se zvakanaka ndopa yakaperera mangu ndochokwadi atete ambuya kana zvakafanana nezvavo ingokutaura chete patuda pokuti shuwa muzukuru wenyu akakanda gupuro here rekuramba murume ndo pamunofanira kutangira akataura nemuromo nekuti patakaenda kugadzirisa nyaya uyu murume uyo anga asingataure nyaya akaramba akanyarara ini ndo pandakamubvunza kuti
ko iwewe uri kuramba wakanyarara muzukuru wangu ndiye ari kungotaura nyaya iwe uchiramba wakanyarara nekuda kwei afa aramba akanyarara mvunzo wangu waipaudzura wangu zvataura siku izvo ichokwadi here kuti atupete muzukuru wangu akangosimuka achiti zvoni murume uyu ndaneta naye bhutsu idiki handichazi kukwana akataura asi bhuku raana akanda mari haana kumupa bhuku rakatora nemuo handinambotora mari yaitidzoke kwamu naye sekuru mumamuri padare apana vanhu vakana padare panga pane inini na baba tu ava na mbuya wacho vadzimai vanga varapa novazukuru na mai vedu uyu vacho amai ichokwadi ichataudza akakanda bhuku basa ichokwadi akakanda bhuku basa mai asisi murume ati achikubuda pamusoro imamo pakundida handirambe kudiwa pakuti ndakaramba inini pandiri pana pandakamira kudai ndakatoramba zvishuwa kuramba ndakaramba nekuti ndandakatsamwa ndandakabatikana but ndakazodzoka bheki ndikatuma gogo ndikati ndemondikumbira ruregerero pane gomo remashoko akataura kudai ari mufoni mangu anokumbirwa gogo manzoti maamuchiramba mazvataura ndakaramba nemuromo pakuramba ndakatoramba nemuromo kuti handichada ndokudai muchendogara kumugagau mukuti kudii pane nyaya yese patoda kudzoka pekutanga kuti tizobva kumugagau nemurume wangu chii changa chaitika tikunditadza ini kuti ndidzokere ndofunga isireti yangu naye naamai ndopapapa kundisunga ipapa chikwadi tikasabuda muno matina kuti tibve kuna mai vake pamusoro kuti tibve pana mai vake akaramba kuti nditonge pamusoro pemitemo miviri pana mai vake vane mutemo wavo pana iye ane mutemo wake wangori pambapo kuti tizosimuka ani mwana mudayo kuda batsingana ndikatsirani mitemo yacho miviri tikatokusi asingaita zviti nayonso singaita zviti pandakasununguka mwana wangu amai kubva zuva ravanditambira ndiri muroora wavo vasati vaziva ndobika sadza mbodza sei vakataura mashoko ekuti handidzosere kumba kwedu ndiendeswe kuchikoro ndotina ndine 16 years mamuri muna october ndisandanyora form 4 zvadaro murume akaramba ndotina ndine pamiri pane 2 months muri muna october akati amai hazvito kuti mwana adzokere kuchikoro but ipapo ndopakatangira problem yakangoti tadzokera namama kubva ziva iroro achitidzokerai kuchikoro kwandiri zvazvikandinakira amweni angu ari 100% kuti ndidzokere kuchikoro ndine 20 zvadaro tikagara nhumbu yakakura tiri pamba paamweni kune zvese zvaizoitika zvekuzoti zvinozoitikawo masikati zvekurangurirana sadza zvaiitika ndizvona zviripo ndakagara but ndasisa mwana mukaka negore 6 mwedzi wechi7 wacho amweni wakati sisai mwana mukaka ndinoite sei muendese kuchikoro nemurume wenyu ndikadzoka bheki kune mabi yangu ndiendesei kuchikoro ndaenda kuchikoro nokuti amai vati panogara munaita sei andaenda kuchikoro akabva aramba akatonoteerera inini nekuti ndindakakutsvaga nyaya yakaramba ichitakwiri kudai kuti pandosara ndichitanda naamweni vanotendeswai kuchikoro kusvika pakubvunza kuti mwanangu chavakadirawo panapa kuya panapa uri mwana mudiki nokuti uri mwana mudiki ukai mapurisa panapa nochisungisisa chii chakakuva kuti uditse umboro yemwana wangu kuti usvike pokugara naye kudai usiye chikoro nandatidzokerai kuchikoro kune makosi aripo ndichidzoka kune murume wangu daimuudza kuzosvika dhera akauya masikati ati auya unondiona mwana angatosiya mukaka akasvika nyaya ichinetsei tikagara pavhuranda raamweni achitongosvika ndakati baba maita basa mauya unondiona nyaya tanga ichitaura namwai ndeiyi ndeiyi yekuendeswa kuchikoro ndakavasiya ndikakwidza kumba kwateinorara ndikavasiya varipo 2 ndakamira pavhuranda ndakamira murume wangu kuti atevere sezvaita mazuva ese kuti akauya unondiona ibva azotevera mumba topinda kukatotandara masikati vakasara vakatukana namama ndiripo ndakamira pavhuranda vakanetsana akasvika pakusimuka mai vakachitaura nyaya yekuchikoro but kwandidai ndisungira kunzi ndiwe une mutemo wekunzi unofanira kunwa mapiritsi haukundo nemwana wangu muroora nekuti unonwa mapiritsi kune madhepo kune madhadhe unofanira kubayiwa kuti uende kupi kuchikoro kusvika ndakatakura dumbu rechi2 tichikweshana nababa vandivigira mapiritsi ndakatakura dumbu rechi2 ndati pane dumba mama vari kuti pano mimba noti iwe uri kuti mumimba unoida nokuti wakatsvaga nini todii mwana togara naye kupi nokuti pane mimba akati zvino ndinotsvaga pekudoti tikasunguka tikaenda amweni takadzoka tikavakumbira kudai kuti amweni hande munogona kwatiri kugara amweni vanongogara vakatevera kana musi wani
kuzosvika ndasununguka ndakadzoka nemwana unowaredza mwana ndichidzokera watega pamusiwo amweni anombobvira wakatambirawo kutoti ndikuti mama mutitevere kumba kwacho kugara hatina umbobvira takadaro amweni anombobvira vakatevera pakutaurwa namama nababa tanyape kunzi mama wakatukwa hatisi kupasiya pakutaura pekunzi mama wakatukwa kana pekunzi ndakafonera amai vangu ndichitaura navo handisi kupaziva ipapo pekunzi inini ndakafonera mama wane mwana mudiki I think zvekuma 2 years something nyaya yakanetsa nalandlord ndekuti mutoilet medu muflash toilet maisiwa tsvina madhodhi chaivaisiwa mutoilet pamwe pacho vazukuru vake vakura vaiuya nawo kumba vezvisevjisosiya tsvina yavo mutoilet ndaitora mumwe wangu ndomushedza masiwa makararwa kune vanhu vageza aitakura shamwe dzake uya nadzokana dziri 8 kumba pakugeza dzimwe dzaisiya makararwa mutoilet ndosirwa tsvina madhodhi mutoilet ndopanga paitika dare rekutanga ngatikanugadzirwa kwasedu tikati rapera but mwoyo memurume wangu ranga risina kupera changa akuti kuti yanga iri fini because iye achizotaura akati pandaida kukuramba pekutanga patikanetsana nyaya yekutanga iyi anasekuru wangu wakandirambidza wakati hazviite kuti ukande bhukuro yomurume asi ndanga ndisisade zveshuwa mukadza kuna tisisade asi anasekuru wakati kweti nekuti imboumirira urebese nyaya nekuti unobvisa pfuma kumba uko akauya shuwa akandidzidzisa aiya neshamwari dzake kana dziri 8 anodzituma kuti endai kumba iyosara kwawo kwachena kuseni ndosirwa china mutoilet madhodhi pamba patika hapazi pedu ndepekuloti obviously nendodha anouya kwandiri nekuti ndingasara ndini mukadzi masiwa tsvina mamazviona ndoklina yakandirwadza kuklina tsvina yevanhu vakuru yakandirwadza umu mubhathirumu ndinokwesha makararo umu ndinokwesha tsvina yakandirwadza makudzokura mimi nyaya ifo nhasi ndekuti umwe ari kuzviteerera enda ari kuzvibvuma kuti kwese kumaitadzirana asi toda kutaura chidzokera kumashure bhozi nyaya dzokumashure vanhu vanotadzirana everyday toda kutanga nhasi kuchienda mberi kuti mimi murume ari kuti ini ndakundika zvokubhadhara mari yedu mudhorobha imimi ngatichidzokerai kumusha tendonotanga muupenyu tiri kumusha tichibhiuda tichidzokera kwanga tiri kuchirungu kuyo imimi ishu yamuri kutaura imimi yekuti mutaiwa inini zviume zvipave handidzokere kurizevha kuna amai ipapo ndopamunofanira kutaura kuti pagadziriswe kuti mimi naamai muende unotanga kugara zvakanaka muchiyanana pamwe chete muchitoenda kumberi pamusoro yedare tiri ipapo paakanokumbirwa sori murume wangu akati ndofanira kuenda kwaamweni ndinotaura navo nekuti ndo vane makii ekukinira mburugwa make iye kuti tigare tese takakwira bhazi ndikaenda nagogo wandina wako mba kwaamweni kuti ndinotora amweni ndivabvunze kuti amweni mamanzi ndimi mune makii ekukinira mburugwa memwana wedu ndwane unodzokera kunogara naye kwamusiwa tibatsirei takataurwa naamweni wangu tinobatika ipapo handina chandakanza vakati metani hamusi muri right amnogara makati hazvisiri izvo chakazokusumudza iwewe uchiti ndakwenda kuna amweni wabvunza nyaya yemakiyo kutaura wazvitoramba pamusoro taane mwedzi ne2 weeks tisiri kugara tese patikadzokera kunokumbira sori kuti tidzokere kumba kwataigara ndopa ndakanzi kune makiya kukinino tiende kwamusiwa mukininuro mburuwa mangu ana amai vangu boza amai vangu vane zvigumbu newe yakandidaka shuwa tikatoenda naye tikasangana kwaamweni kwacho kuti tiratikubatsira nzasi zvazvinoita kana muchiita nyaya dzinofanira kuita muchiziva pano tiri kutaura nyaya mutoda kuti unogara naamweni futi wakutaura nakwaa ndesikada kuti zvinhu zvokumashure munhu akachenjera usaramba uchipinza mashoko emunhu wauda kuti asi iwe nemurume wako utaura nyaya yekutadzisa chete kuti udzokere pamusha iyo gadziriswa iyoyo kwete kuti urambe uchiwedzera chi bhozi awa anowanzwa achiti munin'inawo zvauri kutaura izvozvo pamunodzokera futuko ava vanogona kuti bhurwa kuti mamchiti zvakati zvakati saka tiri kuti isu ngativakiridze apa padhuze apo kuti mimi musha wenyu muchita chi zvakanaka varume munhu ariromo zvisingaiti tikatunga nyaya tisingagogodzera mukoma wara this guy ari wrong zvisingaiti pamwe pacho swallow your pride vanongori wrong takuisizva zviri munhu ari wrong yauma uye ari wrong zvakanyanyisa orai akakumuzorera kumba kwacho simple wamai akavasi wrong zorera mukadzi kuchikoro vada kuimbawa muroro wavo ane njere uye ari kuda kuzarisa chete kuzarisa chete ana kuramba kurana nemurume kako arambero amai vakaona kuti mudzorere kuchikoro vazvarada kutaura unambo ndekukudai iwo handiti mukadzi uwana vana naivai munhu kana wana vana vairi kandinopiwa imba yako isakatsaka kakwapo daimo uvako kakabhoisika ikati vasukuru vakushanyowa
ndagara navo ndakati wakaimba yangu ndaitobika kwangu ndei ndasingabike naamai amai vaitogara kuna hanzvadziwo kana murume ataura kuti hausida uwe haasi kuda kuti uende zvekuchikoro anditika iwo waibuda pachena kuna amweni wavo amai inini zvekuchikoro izvi handichatisi handichamunda kuti murume wangu ari kuda izvi kugara akakumba kwavo Unu kuti chiva kuti unu aifa kudza amai kuti murume haasina sei kuti naye mukomana afana kudzama kuti atikuda kuti mukadzi wangu aende uyu murume uyu aifa kudza abereki vake kuti ini ndokurambidza mukadzi wangu handikuti mukadzi wangu avhurike kozi nyaya iripo ishu iripo ndeyekuvhurika brain uyu aifa kuramba akavharika chete ari laying machine which is very bad uyu akunyangadza mukadzi wake kuna amai vake maamai sanyeperwa ndi akaita zviri very simple uyu mudoda nenhapa anonanza kuti nokutara kudzoka pamusha anokura rii uyu munhu uyu anofanwa kuvhurika ndi anofanwa kuona kuperudzira amai vake uzi ndi akurambidza mwana kuda chikoro uyu agona kusadzidza mazwi ukutora mazwi anokunyangadza uyu akusikotakura mazwi adzokera nawo zvokutaura ndazvinzwisa ndiri kutonga nyaya but zvimwe zvachishesurawo nokuti uyu anyangodzokera unonyangadza chete mbakwani nasisi vake pachina ndakuona musana parongu kutaura zvakaipa mudaka uchiri mwana mudiki zveshuwa wakaenda kumereji mwana mudiki pane mazwi anosarudzwa anopoyapoya mamwe acho haita sei aburitswe zvekuchengeti asina ndakuona pawatadza nini nonyaya yekudzokera kumba kwamba chinoda kukura rongo unofa ukura kunze kunopisa uku sauda kuti kupisirana uyezve futi pamusoro imbayo mukuona zvakadai sezvadhawaizi pamwe anenge asisirwai pamwe vatu vakadai sapa pakuona pakungodarikisa vaka patori nemumwe ari pasaidi tokumbira mwana wangu oscar une vakadzi vakani une wani uri kumuda unomuda sendezemene pane mamwe mashoko aurikutiramba uchikwanisa kuna amai anofanwa kuti yomire imisisimi michitomu amai munewana irike 16 years makaendere mumereji makanyengetedzwa kasi mada kuenda kuchikoro zvinhu zvakandinakirei ndoda naiwosa mukadzi unoda kuti aende kuchikoro ngaikereti zvadaiziya uda kuti mukadzi aende kuchikoro inini mafungiro andaita mukadzi wauna asingada kuti aende kuimploya basa uda umuitei inini ndaiti inini zvinhu zvangu zvikanatsa kubata nemabere apa nachida kumugadzirira kashopu kangu kana kachitengesa tikazvitaura kudhara mama ada kuimba wai pamusoro imama zvakadaro murume wangu uyu haana mazwi aanokwanisa kuti atonge imba yedu ari ega zvisina muzukuru wake waanoturira even mota pane mota 1 yatikatenga tese patakasununguka mwana muna 19 May musi wa19 May 2022 ndopakatengwa mota 1 pabva pazotengwa dzimwe 2 second hand mashuro mari yona isingaoni ndichibaswa maoko kudai udzadzi maenda dakurunga tikati ndakatozogona mota dzapo pekutanga chidzidzwa nemakonzi muri matenga mota handibatiswe mari yakawande kuti ndoda kuzokuti zvakati kwete zvinhu zvakanoita nemuzukuru even pandakamuudza kuti ndoda kurapiswa siki naenda kuchipatara naenda kuvhiyake dambudziko rinoriziva here akati ndinoriziva saka zvandoda kurapiswa todii murume wangu aya akati munouya mangwani ndiye ndafree nemari yekurapisa ndendinayo ndichidzokera bheki akanditi hazvikwanisiki ndakatanga kufona kuti uri ikwe rukadzi kwako ndakapinda nemuzukuru akati muri kudei musati mafura nekuna sekuru munofura nekuneni ndikubvunze kuti muri kudei semuzukuru yaisi atsvina mutoileti ndoudza ngabi yangu kuti muzukuru wangu asi atsvina ndibatsiro pakufila chatodii obva ati muzukuru wangu neni takafanana saka tanga isingaite muzukuru kupinda naye magumbezi asi zvese andinofanira kumuitira nanhasi pandikudzokera kwaamweni muzukuru anoda kuwachirwa munhu akamboita dzimba dziviri anoda kuwachirwa ndichimubvunza kuti uzvitirei seundurwadzisa kudai akati punishment kuti uzoti pasherei nekuti handichada patadzokera kuna amai kuti titi amai stori manzi ndimune makerekukinina mugrupu amai vakati shereni kurida maitani makaramba mwana wangu ndikati mama ndakaramba but stori vakati ndikuda shereni ndokupinda naro mubhedroom mangu ndirise pakanaka inozova history ndakanetse kuti mama vari kurevei vakati shereni vari kurida ndikape mwana wavo neshereni vada kuisa mubhedroom mavo izova history kana takugara tese kurura unoita kuti tadzokera imba yenyu haigona kuenda kulera kuti makadziri amaita dambudziko kuna amai muri vaviri paita nyaya iyoyo hombe vanokonere kudzokera kumba kuna amai
Shamari, ingoti inodzokera mushamba. Kubva kwamusiwa. Dzokera mushamba. Zvekuita mukadzi wako. Hatisachaitaime kuti vanhu vese vanotenda kuti mukadzi wendiya. Iwe uchinzwi munhu ndiye mukadzi wandinaye. Because ground rwakagadzira kuna mai yako, iwe uri good kuna amai. But uchinyangadza kuti mukadzi wako. Uri kunzwa kuti zvinhu zvacho zvinoda kubhalansa wose. Pamusoro. Inini kugara ndichibhalansa zvinhu zvangu. Kufunga inini mukadzi wangu maprograms yandikuona izvozvo. Ezvinosvika imimi mataura kuti anoburisa kukura asi inini meso kukuro rikaita se rakabuda handiti nhasi inini patime yandikufungira kuti mukadzi wangu achauya achinditi baba ndikukumbira ruregerero ari kuuya achindikumbira futiti kugupuro handiti patime yandiri kufungidzira kuti inini tiri kuwirira nemukadzi wangu ari kundiigira mwana kumateni ndiri pabasa zvokuti mwana uyu ndapiwa mwana nditi ndobva ndatapetana chiri pachare yemwana ndiende naye zvakanzi iwewe ukati mwana wako uyu kana achichema anenge achida iwewe saka iwewe kandauya nemwana uyu kuti umuite se umunyaradza ndobva ndati maitani mwana uyu mudiki wona machemero ari kuita mwana hausi kunzwawo mwoyo kurwadza akati inini handisitomborwadziwa nazvo kozi ndabvira kudhara ndichiita se ndichirwadziwa ndobva ndati ho haisi nyaya ndobva ndaenda kupolisi ndobva ndati ndo zvandiitira mukadzi wangu nofunga uyu tikasvika kupolisi obva ataura kuti obva ati ari kupota achindibira mwana achienda unopa amai vake handiti ndambuya vake aiwa chezwai ari kuba vana achienda kunopa amai vake ari kuba ndiani ndinini ndinopa amai vake achienda unopa amai vake ambuya vana handiti patime yenyavesi yakaitwa muchemwa kaya imama makandafuna nana muchemwa muri imama muchemwa mini mama siya mwana chichi ya ndiri patime yekudaiso akabva nditi mundibira mwana ndobva ndati maitani ini handibe vana asi iwe ndokuya kundita se kundisira mwana ezvozvo mwana ndakamuti hesitani ari uko mwana ne3 years handiti obva amhanya kamwana kako kanoda baba zvisingaiti kakamhanya kamwana kako kasvika paipai ndobva ndati $5 ofilipawo sara uchida se mwana wangu unofanira kupa chinhu $1 pazuva handiti ndapedza kudaro handitika ndobva ndati tani chidzoka kuna goma tani obva tari school handiti right ndobva ndachiti allright hainetsi rege ndiende kubasa pandinopedza basa rangu ndoona zvire zvakamira sei nofunga mwana wangu anenge akarora zve30 minutes obva amuka obva abvunza mwina wangu kuti tete wangu ari kuti zvikanzi tete wangu ari panza mwana akapindwa do remotikari obva aburuka obva auya kumumira nini nofunga mwana ye ndichitarisaka ndakasvika naye zvokuva past 10 akamuka ndichimuti enda kwagogoswera obva ati aiwa handisi kuda ndaenda gakawa ndafamba naye mwana wangu inini handinozofonera apa ndikabva ndafamba naye ndichienda kumugagawa mwana wangu unofunga akararira pamacyprus amaitani obva wazondifonera kuti ko mwana mazoita sei ndikati mwana achembera kuenda kumugagawa zvikanzi allright saka ndichamuigira yeve kuna mama kumugagawa amai vangu obva auya nadzo yeve tobva tazosangana unofunga akasvika nguva dzinodzi ndobva ndakusarendera nofunga ini ndopa ndikatouya nechikafu chechivadye ndobva ndasvika ndobva ndasiya chikafu ndobva ndati ini ndakuenda kuti vachakona imimi sara ndichita zvamuri kuita nofunga maitani wakabvunza mwana wakati titani ndodaenda nemo time yake basi about 2 wrongs doesn't make one right mirawo vangu kuti zvinoita here oscar pane pari kuda kubata indaitoisa chikumbiro kuna mama kuti nyaya yemaonero andiri kuita kuti mhuri yedu inogara zvakanaka changa chiri chikumbiro chandaa kutoisirwa kuna mama kuti hazvigone here kuti tishedzerwa amai vavose ouya papo nyaya ichananjionaka ananzadzi vacho varipa vanotisekura hama dzamai vacho ndo vaifanira kutonge vachitopedza nyaya iyo yekuti muzukuru wavagarisa nemukadzi
kumziyo hakuna mzimu. Wati kuzongera mshamba. Mshamba ine handirambe patindira kukudza zvikonzero zvese. Ndiri patime yekuti ndikufungidzira kuti mukadzi wangu acharegreta kuti zvandikaita murume wangu ndaigara naye zvakanaka. Otherwise zvinhu zvaarikutaura izvozvo mukasvika mumba mangu imimika munonatsa kugutsikana kuti mukomana uyu aingoshingirira. Right. Inini ndiri pakati pekudaiswa anatsano wangu wauya. Tipe guguro iwewe mwana wedu ukauya kunomuita se kunomusiya. Ndobva ndati ndaitsana. Mungandibvunze guguro tsano tinasha wandawabhoresa masikati varamba kundidaira. Ezvo tsano tinasha maakudonitaudza manheru here. Asi zvikanzi tsano ndaona kuti munotijairira. Inini munozviziva here kuti tinogona kusvika manguva yekuti everyday patinosangana pese tinomutsa hondo. Ndobva ndakati ndaitsana. Munonditi ndinomutsira hondo kuti hanzva dzenyu ikatuka amai vangu here ndiripo. Ndozvamuri kutaura kuti munomutsira hondo here. Nofunga anatsano wangu inini vakadhonza neni zvinenge zveavo. Zvekuti pakazotoita vamwe vanhu vanga tisingatoziva kuti vanga varipo vakutotaura nyaya yekuti konhaini ndo chii chamaita nezuro. Anatezva vachindithreatena inini kuti iwewe it's a must. Oscar nyaya yakareba. Handizonasi nyaya dzakareba idzi. Vanhu vairi vari wrong. Havana right. Awo kajenjiwo kanokumwa. Karenjiwo kakaiswa magumbezi. Ini mubamo ringiningini nani. Ndinokuda. Wakasimba. Patinoda kukudza sisi kana ndaimba iyi. Vese vakufurira hadza dzavo zotorana nevakadzi vavo nevakadzi vavo dzimba dzavo. Handisati ndamboona tsano vanokumbira gukuro riri. That's my first time. Iwe usafurirwa. Vana vairi vana baba vavo. Amwene vakuita mapitse navo. Ndo amwene vavo. Ene unofanira kuziva kuti vagara varimo. Hondo yagara iriko. But anoneutralize nzvimbo iwewe. Vaikuda zvekuti ngati kuenda kuchikoro. Vaikuda zvekuti enda kuchikoro. Hazvoti vanga vakumana. Uyu kana asingadi ndiyari kuomeswa zvake vati. Ataura rizina yekuti ndoda kuti uimba uite chinhu chako. Indangokumbira kuti sisika pamba chimamazi kada kudzorwa. Dzimwe hasha dzoda kukontrol. Dzimba idzi munozivaka mugodzivaka muzokudzivaka. Tinjoti dzimba 3, 4, varume vairi vatatu zvina mberi. Ndindawe kuti hakuna akazvarwa kana uda kutororwa nehanzvadzi yako ndoinoita zvaunoda iwewe. Ndokuti mazvarwa naamai vamwe chete. But because dzakazvarwa zvakasiyana tofanira kurorwa nevarume vanobva kudzimwe mhuri. Wotozvininipisa sisi vangu. Wazvinzwisisa? Ndozviripo. Oscar kukuda ukumuda here ndakupedza newe. Muda ndinomuda but wanzo zvandataura izvi. Unomuda. Saka iwewe chitanga kuenda pasi pemurume wako. Murume wako oenda pane iwewe. Motanga kuwirirana. Ndakuti unoona kuti mese muri kunopinda muita sei? Gogo. Mwakaenda unoyananisa. But mashushura mamazwi. Sekuruwo wakayananisa. But mashushura mamazwi. Uzvikudhipenda kuti ari kusaidi kwako ndiani. Uri hama yani. Muri hama yemusikana. Munotaura zvinonakira inini. Uye hama yemurume anotaura zvinonakira. But at the end of the day, vanhu vanosafa vanhu vairawo nevana vavo. Saka ndokuda imba. Dzokera mumba kwako. Usoka imba kupi nemukomana. Wangodzokera mugagawo. Kana wanzokera mugagawo, that means unotofanira kunoendana naamweni. Inini mambo ndinokumbira regere. Urikutenda here kuti wakatadzira vana vako. Ndochinhu chokutanga. Naitotaura kuti uya kwataita kunokushaona wakagara. But wakumbira. Ndati teerera. Urikutenda here kuti wakatadzira amwene vako. Amwene vasara kumberi. Aiwa, kana ivava futi vanondotitaura. Baba chete. Mama uyai. Ivava ndo vamwe chete. Akugagaone tikachadzisiya. Urikutenda here kuti wakatadzira amwene vako. Urikutenda here. Kuti mungandibatsira ukuta. Une mhosva kuna amwene vako yawakavatadzira. Uri kuzvibvuma here? Mhosva ndinensudzwa. Unosudzwa mhosva. Yemazwi atanzwa uchitaura pano asingatenderwi. Taura kuna amwene.
ayo ini pane patadzwa pakati toti dai vauya dai vangara dai zvikumbira rege ungoda kukumbira rege rweyo uchiti hakuna chawakatadzira unoda kuziviswa nedaro ndakatadza pa ndechoti vachandidairoga kuti mwana wangu pakati pakapotseka sezvo iwo amweni vatondovaimbori mwana wokuti amai makatokagara nemurume wakwa nzeve dzedu dzakateerera dzanzwa kuti iwewe unokutadza kwaukaitira amweni vanhu mashoko amaiburitsa iwewe nemurume wako shakunetsa kuti kumbira regera amweni wako ari papapa topi rake yakliwa nyaya nevachangamiri zvitoavazi kuti ndatimuvhure mutana mwanangu mashoko awaitaura ekuda kukumbira makii kuna amweni uchiti makii ari mubhugwa waiedza kuti zvifambe sei because ndo makii fekaize kuti waida kuti ukumbiro regero akamira sei mubayiwa ipapo manje uyu mukomana uyu mwana wamukosikana nomwanasikana vese vari roma vada kumbira mai voregere nokuti osika uyu akaudza mukadzi wake kuti ende unotaurira amai vangu osika ari roma uyu ari roma vanofanira kukumbirira regero kuna amai vangu ngatipedzei mama makurumidza kukura kupinda mubvudza namai ava vamagogodera rasara kufa vanoti moshonesarira vana vangu zvinewo uchida kukura kumbira regero kuna amai vavo handizozoti kumbira zvichikudii ava vakamirira amai vavo ini mama akumbire nemuromo chete kuda kwashe kumbira regero osika kumbira regero mama wangu sisi wangu dzimba idzi dzinomuganinanano nokuti dzinoipisa vese vakuona namai kabhunda vanga vasingatodiona vamweni une laki una amweni anochidzokera kuchikoro handisi kuona mbosa yaamweni apa kuenda chikoro paichiwas right zvimwe zvinhu zvinozotaurika ka zvinonoka pakati paamweni nani iro regero zvaunoziva iwewe handisi kumanikidza kana usingati handivandi kumanikidza bozokuona munhu aidi achigedageda akushora mostly chinokanasanga mashoko kutaura togona kukudzaka paukataura kuti mari nezvaunofanira wakafona iwewe uri kubvuma here kuti wakafona uchifonera amai vako uri kuchitenda ava amai vakanga varipi une mazwi wakataura iwewo pafoni akazoita kuti amai vako iwewe uri kubereka vataura kuti mukwasha dzinenge dzisina kuita chii mushe ndizve vakati chii amai vako vakangonditi kana zviruzvo zvamaronga muende kumba ikoko zive kuti pamakambobva manga matadzana nechinamo nokuti amuchadzokera muchiti mama makundikana kuloja here makambobvuma kuti makura ndimamai vacho ndozvavakapindura ndozvavakapindura awana kutuka mukwachi imi ndimamai vacho ndinamai vacho andinoti makumirwa kudaiwa pama pacho here chikumbira pesi papa pokuti mungati une makii because makii awaitaura uri kungozviona kuti makii paungati amai taurwa amai tinongoda nedzimba dzifamba zvakanaka paumbari kumakusa zvingaita kupedza muromo nyanyanyatwango osika iwe unotsvaga kokuti ugare nemukadzi wako wakasununguka ichiita zvezvomba mako usingaiti amai vavo naamai iwe muri pasi pemurume wenyu osika rega kuisa shamwari kumba unasa mugare zvakanaka nemukadzi wenyu indingobata mapoinzi ataura asi maonero angu inei kuti pane dambudziko amai toyanisikanawo imi mama ogara zvakanaka kuna amweni wenyu zvine zvamunopesana naro zviri kwese endai munodzidzisa mwana magariro nokuti zvandiri kuona panapa anodzivaka odzipasa odzivaka odzipasa iye asisi profit asi tinoona hunhu hwomunhu achiitanako akwira dari zvake padari rinopa kumutsitsirira kuti because akwira deposit ari kuright side ari kurongo ose ane zvake zvimamiseks ake akawanda wakaita but akanyanyisa acho ini ndingatume kuti amai angu zvare kiyangu yedhorobha
uyo vasunga Undozvitaura izvo. ndikutirondore makemburwa mumurume wangu titagadzirike pamusoro imama akazosvika ndakati pamusoro ndakati mama ndauya ndanokumbira ruregerero kuna baba atami vatene vakati handikwanise kukusunungura kwandirwara iti ndakakusunungura vatende unokumbira amai vangu nokuti wakavatadzira mama wangu vasida kukuona nevana vakatovaramwa kuti handisida kuvaona mama vakati aiwe izvo zvandikuzviziva but vatati ngabatsirane ndichekuti udzai hama dzenyu amaita neana mai venyu wauye pana patigadzise nyaya vati mirei ndichakufonera ini ndakaramba ndichifonera mama makati muchafona asi kana nhasi here mama wasvika nditi itai zvamuri kufunga ndikadzokera ndikati shamwari takatsvaga natiri tu tindibatsira pakutsvaga natiri tu nanhati ngachirudzana kuti handichada ndikuti isora hausi kuda akati ndakarohwa neoroho rwawo mukazowa musikudiwa here namwena musikudiwa here usaziva nokuti amwena wanzwa nechigumi havana kudzingaika endai dzokera kumba gagawo andikwanzi kwakatangira mereji kudzokereko munotowadzana maita basa mwana uyu mwana wangu akosunga adzokera mugaga wamai anoenda nani ana mbuya iye mugwasha wangu akadzoka kokumbiwa regerera kugwa akazoti inini zvinhu zvangu ndatora pamusoro pawairocha kune zvinhu zvemukadzi chete ndini ndakatonobhadhara hendi yacho kuti zvinhu izvozvo zvichengetedzere saka ndizive kuti wakasire zvemukadzi kune zvemukadzi chete chikaitika ndechekudai sofa mukadzi wangu inini chikanditira kuti nditore nehembe dzangu ndakatora nenhau yekuti ndikanga ndatoona kuti pandiri kutaura napo wepeseka akukobva atoisa voice padenga saka inini zvokutaura zvakandiona zvichindivekana kuda mukadzi wako amai mukadzi ungadzoke kumugagawo vachatipa result yakanaka ngaadzokere kumba kwani ateteisara atete adzokere kumba sikana adzokere kumba osandozoti anodzoka mudare osangorova achititamba kuti kaizvizvo ngatikusiyeiaeazikurisa ega sikana usamirira kuhashireri pamwe pacho uona situation yacho kusvika kusa 7 udzoka mudare meso osika modzoka mudare kusa 7 dzokerai kumba mugasa asi still it is a bad idea but ndikuona usakuita semugaka but gaine mugaka wainonosena usikamundo sorry mama vatida kubatsirwa kuti saka zvazviri kumugagawo pane mari here ndandakakwereta kuna mama ndichiti ndichengetedze anoidzorera kuti inodzorera here kumugagawo kwacho kudzokera zvarimi nokuti tikabva panapa panze apa togona kusazoonana anenge atiwana hapi mari here imari yamabhadhara kuveni $20 plus $20 ndikamuka pisi kuchipata andokupeni mangwanana dziva yako akaomba mangwana unozviti unotudi ngazigawo agogo ende munomusiya hakuna mastorizi kako tauya nemudzimai wani waosa kana pane zvinoda kutaurwa naamai togadzisa imba amai nini chimbosiya imba imboviri kana vazotsvaga imba mushamba vasaingaukira naamwe For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.